Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro. Ndatembo. Tambarara muise maoko mukati. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Nhasi rarimwe zuva rangu, zita ndinonzi Andrew Neshamba. Hongu, tadzoka zvakare kunzvimbo yamunofarira, nzvimbo yeDomboshava. Ehe, nhasi ka tauya kuti gogo vachipetera ka nhau yenyoka, tinzwe kuti vanozvifambisa sei. Toda kuti tinzwe kuti sekuru vachatitaura here kuti zvechokwadi zvinhu hapachisina kana kuti zvichiripo. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sokostina, tisati tatanga ka chirongwa chedu chezuva ranhasi, Domboshava 7 final episode, toda kuti tizivise kamhuri yeZimbabwe kuti chirongwa chino tachiunzirwa neMes Kitchen. Kune vanofariraka zvekudya zvekubika bika, endai visit YouTube page yaMes Kitchen, musakanganwa kusubscribe. Ehe, sithe phela singakaqalisi uhlelo lwanamhlanje silazise phela ukuthi hayi, kulenye indaba emunandi esingathi evela khona. Singathi ngusisi uMesi, abanye lingathanda ukuthi ngu-anti uMesi, kodwa it's Messi's Kitchen etholakala ku-YouTube, ngeyokupheka. Phela siyakwazi ukuthi abafazi, hayi bo, ezindlini lapho, mina njengama ngikwazi ukupheka, Shumba. Asika Soko, vanhu vazhinji vanondisekera kuti hei, wakasimbisisa. Ndakanga ndaziva trick yacho. Kuti kuna Mesi. Kuti kuna Mesi. Ukagona Mesi Kitchen ka, aiwa, unotosimba chete, nyangwe usingade uchida. Aiwa, inini kutira chokwadi handigoni, asi pari zvino zvaanani, zviri kuita zvichichinja because of Messi. Ehe. Aiwa Soko, muchasimba, muchasvika chete pandiri, ndozviziva. Mhuri yeZimbabwe, chirongwa chedu chanhasi machiunzirwa naMes Kitchen. Mhuri yeZimbabwe, uhlelo lethu lanamhlanje lulethelwe phela nguMessis Kitchen. Mopinda kafuti paYouTube page yake. Abangathanda Muchilaika, like. Ukuba kwazi okuningi, lizavizitha phela i-YouTube page yakhe, lingaphonga usearch ukuthi Messis Kitchen, lizathola konke esikukhulumayo. Muri kuona ka zviri kubikwa izvi. Matabva azara mukanwa. Agara dzinenge 5 minutes vachiita maitiro avo avanoita kuti nyoka ite se iuye. Saka vadaro vadaro, pamusoro pemba pakati ka kaizvo, vatanzwa kuti "Oh." Iyo ndopo vakabva vapepuka, zvikanzi mainzwa nyoka iya yaita se yauya chide. Tapinda mumba masekuru, vakabva vatemera mishonga yavo mumakumbo mavo, vakabva varara. Vakati ini musazonimutsawo nekuti ndiye ndatosamuya, asi kana yauya munonzwa pamusoro pemba pachiti ko. Saka tagara, ndofunga zvekuma 15 minutes, pamusoro pemba pakabva ziti ko, tikanzwa nyoka ichi shh, pamusoro pemba yakatendera kanenge katatu. Vakabva vazopipuka nekuvhunduka vachiti mainzwa here? Vakabuda panze vachimhanya. Ehe, pabuda bamudiki one achimhanya panze. Ndakupendera dare renyu, vana venyu vasunungurwe, vazukuru vasunungurwe. Saka ndakukubvunzai mubvunzo wekuti pamakasara pane chakazomboitika here? Hakuna. Makateerera here, vakomana nevazukuru? Pane chakazomboitika here? Vadaire vese vakateerera. Aiwa, hakuna chatakamboona kana. Hakuna chamakamboona kana. Pane kushandisa kwamakazomboita here mishonga yenyu kana kushanda nenyoka kubva ndabva? Aiwa, hatina. Musi uyu O, musi uyu kuti vanzwa kushinyira, vane kuita kwaitika. Imimi pane kuita here kwamanzwisisa kuti pane kuuya kwayaita? Musi uyu yakatinasa. Musi uyu. Musi uyu yakauya, ndakatovaudza vakomana, ndakati makanzwa pamusoro pemba kuti ko, andika muzonzwa pamusoro pakurira kuti zvakaitika. Vakomana ndakatovatara kuti udzai ambuya panze apa. Nyoka iyi iri kufanira kubatwa ichifamba here vanhu vese vachiona, kana kuti ndeyemumhepo? Ndeyemumhepo. Iri Iri kuda kuurairwa mhepo here vanhu vese nenyika yese yeZimbabwe irida kuziva nekuti ini ndati handite zvemapipi, vanhu vachiri kuda zvemapipi. Ndati nyoka ndeye mumhepo here kana kuti ichafamba ichiuya ipapo mota vanhu vese nyika yese yoona? Ndemhepo. Saka hazvina kuipa. E, chaakuitwa ndinongori nekutaura kwekupedzisira pamhiko yejira iyi netsono nedota zvese zvaakupinda munzvimbo ipi imwe chete handizive donhodzo takunotonhodza chi miko iyo baba voshambwa nemukaka munouya nemukaka muchena miko yorovererwa ipapo ipapo ndini ndakuzvitakura ndakunoita miko Ana baba here kana kuti baba? Aiwa vese ka handiti tiri kungotaura tichibva tavaisa vese pamwe chete vari vese. Muri Zimbabwe ndofunga chirongwa chataona e, madzidzawo zvakawanda kubva pachiri pari zvino eh, tasarirwa ka nekuti e, vachienda kuno petera matare avo kumvura. Ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Chauna haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya. Tinokumbirawo, tokumbira gwara reupenyu, iyi dzidziso kune vanoterera, uku kutoshora unozvifarira nzira idzi, nzira dzimwe chete anoda kuchitendero. Zviri pamwe penyu musati muchikuudzira ndagogo andinaye. Aewa. Kubva pandakabva taita mhiko. Pane kuita here chiri kuita nyoka? Pane kana chamakazombofidha here? Tada takavadzorera nezuro. Pane vanga vatouya? Akanga auya nezuro. Nai? Eh, akasvika kwandiri. Zvikanzi zvakanzi tauyewo tida kubata, takati hapasisina, kobva vakaita basa vakapedza. Saka vanhu vari kuda kuzama-zama kuti Vari kuda kuramba vachiita mapipi pamusha pedu. Akauya ndakamudzorera. Mukati no. Ah, ndakabva ndashatirwa, ndakati gogo vari kuita basa nemazvo pachezvangu zviri kundifadza. Vanyurwa gogo. Kwemimo baba ndimi muridzi wenyaya. Aiwa, hatizatogoni kurima. Ndakatomutaurira uyu ndikati shamwari pana Chero chikanzi zviri kukutadzisai kurima, inini mubvunzo wangu ndewekuti muri kunzwa sei kubva pamabatirika neni? Chokwadi. Aiwa, tinotenda baba. Tinongoti mhuri ichengetedzwe, mubvumbamirwe, mhuri iite sei? Ibvumbamirwe. Tichanzwa zvakare nasekuru kuti eh, vanenge vachiti chii nekuti sekuruka eh, ndiyo kii yenhau iyoyi, ndio vanokwanisa kutiudza kuti ndizvo here kana kuti hazvisiri izvo. Isu senguva dzese veDrumas Media basa redu ka kungoburitsa zvinenge zvichiitika. E, tikange taburitsa kudaro zvikanzi zvaita bho, kana zvisina kuita totsvaga vamwe tichienda takadaro. Ehe, nekuti chikuru kuti mhuri yabatsirikana here. Eh, senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.